shoko rakanga riri Mwari. Inini Mwari akandipawo voice ndinoimba kuti mese muri kukona uko nekukona uko munondidzwa zvakanaka. Hapana paanozonzi anoda kuturikira shona yandiri kutaura panapa iyi. Iri kunzwika. Ukaiverenga mukati yeJohani chapter 1 inozotaura kuti shoko rakazova nyama rikararama pakati pevanhu. Shoko rairehwa ndiJesu ndiye akazouya nemuviri wenyama akararama pakati pevanhu. Rugare. Ararama Jesu ndiye anozotuma Petro naJohani obva ati vakomana endai muguta munosangana naye kuti iye mumutenga kana mamutera achakuratidzai patichabika togodya. Rugare waMwari. Wobva wabika chingwa obva atora chingwa abonga obva ati uyu muviri wangu torai mudye obva atora mukombe obva abonga obva ati iri ropa rangu achipa vanhu bhodhi yake. Rugare waMwari. Tambonzwa kuti pakutanga kwakanga kuine shoko rakanga riri muna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Shoko rakazova nyama rikararama pakati pevanhu. Nyama iyoyo ndo yakutorwa ichipiwa vanhu, ropa iroro ndo rakutorwa ichipiwa vanhu, yabhodhi yaKristu iri kupiwa vanhu. Saka vakomana, nguva yese yatinoungana tichitaura zveshoko raMwari tiri kumedura chingwa. Chatinozoisawo kuti chiyakachingwa chaite kutopuraidzana nekwati nekazvinika chairango dhirama chete. Rugare waMwari. Ndadzwa mutungamiriri atonga kutaura pane vakataura irivhaivho asi tichazosvika hedu pakumedura chingwa tonwa hedu idhirama izvozvo hazvona hazvina kuipa. Rugare waMwari. Ingori dhirama chete vakomana. Chingwa chekwashobhureti kana chekwaspashi hachina zvachinomboraramisa munhu kana kuti zvachinomuitira paupenyu. Kana takuunganidzwa vakomana vakuita va7 days vakazarira zvinobva zvanzi ani nani anoregera kunwa nekudya muviri waKristu achava kutorwa kwegore rese. Imi handinotenga kakwasipava navashobhureti Rugare waMwari. Haleluya. Ndadzwa chapter chichioneswa panapa nehama dzose dzangachitaura ndikatenda Mwari ndikati shuwa muri kuona kuti nyaya yataurwa panapa yaende kuna Vakorose chapter 2 verse 6 but muri kuona kuti nyaya pairi kubudira pari kunyanya kutsausa vanhu pamurayiro. Madzwa kuti hama dzose dzamira panapa dzataura zvemurayiro. Rugare waMwari. Nekuti ipapo ndo pari kunyanya kutsaukira vanhu. Rugare. Haleluya. Amen. Ndambonzwa mumwe ataura panapa akati munoona kuti nyaya yekuimba zvakataita hama dzangu yakanaka zvisingaite. Rugare. Zvayakanaka manje haisi nhau yekungoti ndaimba, inhau yeconnection kuti kuyamutende kana uchinge wazara mauri okutuma kuimba. Regai ndingokuudzai chini, kuimba kune madhipatimenti manje. Pane kuimba kwekurumbidza, koita kuimba kwekunyengetedzana nemweya waMwari kuti uve pakati pevanhu. Rugare waMwari. Haleluya. Saka manje tikangorumbidza chete tiri kuda kuzokokawo mweya mutsvene waMwari kuti uve pakati pevanhu, vanhu vese vanorara nekuti mweya unongosika. Rugare waMwari. Ndaukukwazisai mose anapa panana mai yedu maungano mazuva rinonzi nhasi. Vakakokwa vese nevasina vangonzwisisawo kuti tinofanira kuti tiende tinoita zvekunamata Mwari. Rugare waMwari. Ndokwazisai mose makandikoshera ndakaramba hama ndakavaudza ndikati vese vasinganamate chero uchitodedzwa nemutumbo kana senemu yamba ndineinewe ndine hama dzangu zvekutoti imimi ndimi muritora hama dzangu. Rugare waMwari. Haleluya. Zvekuti chero ndisina kujoina mapara aya emandateka mutauro aimunondiendesa kunyakanadzamba kana kungondiriga kuda zvakana hosha izvozvo. Rugare waMwari. Ndini hama dzangu. Rugare waMwari. Haleluya. So shoko zvakaita hama dzangu vagotaurwa panapa nyaya yekutsauswa ndikatya ndakagara pasi apa ndikati munozviziva kuti tinogona kutotsausana here tiri panapa isu tichiparidza futi nhau yekuti tirege kutsausana. Rugare waMwari. Pataura mweya mutsvene waMwari panapa zvacho pakazoite dambudziko revana. Rugare. Pakazobva pachinamatiro
kana baba vangoudzwa chete kuti pachaitika dambudziko nemwana vakasaudzwa zvekunamatira kwemvura kana zvekunamatira kwemvura vaita zvemusoro wavo munoziva kuti ogona kutsauka here. Rugwaro naMwari. Pane vaprofita vaita system yekutsausa vanhu. Handira kupataurema. Rugwaro naMwari. Handisi kuti baba dzapasi matsausa rugare undibate zvakanaka iva rugare. Nyaya dzakaita ndezvekuti kana anoitika kugomo vanogoudzwa kuti amai ava zvarwara namaziso vari kufanira kuti vanamatirwe remoni. Rugwaro naMwari. Baba mhike kana vauya kunokuwo futi vakangoona amai kuti pana amai varipo vari kuita kunge meso ava asiri kuona vanovataurira zvemeso iwo votaura zveremondero vakamunzwa vachitaurwa. Ose tinofanira kunyanya kukumbira simba nekuti simba rapera. Simba usisina vanhu. Vakambozvionera kuti dhimoni rikabuda pana parume ikatiwavazi vanhu vachinamatira vachichinja nendimi dzichitaurwa kusvika dzapera. Rugwaro naMwari. Hapasisina simba. Vanhu vanofanira kunyanya kukumbira simba. Rugwaro naMwari. Haleluya. Ndakamboti kuhamba ndikati kana ndichizvinzwa kuti zvazvino zvarima handibosvika padhuze naro. Nekuti hatidi kuti tichinjane kunamatira munhu dhimoni richitadza kuenda apa. Rugwaro naMwari. Haleluya. Saka ndinokutenda hama nekuimba kwakanaka vanhu vanofanira kunyanya kukumbira simba. Rugare. Haleluya. Next time unongoita 2 verse chete ndokufurira mberi kuno kuti chigovana zvinhu zvese zvichiitika. Rugare. Handirambidzo vanhu kuimba zvichofanirwa ndinokuita 2 verse kuimba mbiri unozokorora zvavaimba izvozvo wogwanyara. Rugare. No 2 verse togovana zvinhu zvese zvichiitika basa raMwari ritanga basa. Yes. Pauro anga achivanyerera kuti varege kutsauswa. Rugwaro naMwari. Haleluya. Pauro anga achivanyerera kuti vanhu varege kutsauswa nekuti vanhu vatsauswa nezvinhu zvakawanda baba mhike. Muprofita anototora munhu panapa kuti amai vari kurwara apa rega nditore munhu anohaka auya haatotidzwa kuti mweya wacho kuti kudii. Iye haana machaanonzwa pamuprofita. Arikuda kunzwa nemunhu ane mweya wakaipa. Kana uchihaka une mweya wakaipa hama dzangu unofanira kugara pasi wonamatirwa. Vanhu vokudzinga mweya wakaipa unenge uri pauri. Unonzwa paturugara. Rugwaro naMwari. Saka kana paine vanotohaka izvozvo muri kutoona kuti chechi inenge yakatomira mabamidhi yavanhu vanenge vada kuti vagare pasi izvozvo vanamatirwe. Hakuna chipo chekuhaka. Hakuna. Rugwaro naMwari. Pauro unovavirira kuti varege kutsauswa. Vanhu havafanira kutsauswa nekuda kwekusaziva. Saka chikwadi chinofanira kungotaurwa sezvachiri. Vanhu kana vachizotsauka votsauka havo vachiziva kuti ndochokwadi. Unotoona munhu anotoshuwa purogiramu ichitomhanya munhu otomira munhu achigoprofita munhu iye mozomuona bhibu yaapo ari kumonyoroka mhiko zvaari kuita maoko arudi ahati nepo. Unotoona kuti chechi ichi nebasa ida kutitanga kugadzirwa kuti chii kuti wani ndoprofita anenge akatariswa nevanhu vese iye. Rugwaro naMwari. Atori nemweya wakaipa. Rugare. Dzokorera kiti. Yes. Regai kutsauswa hama dzangu. Regai kutenda pazvinhu zvinobatika. Regai kutenda pazvinhu zvinooneka. Pane mumwe munhu asingagone kugara mumba make musina bhodhoro remvura, mumba make musina dombo. Izvozvo atoripo mumwe munhu ane shinda yaakaiswa mhero kuti rini yaari kutenda paari kuti ikadamburwa izvozvo anogona kutanga kupenga. Mwari wake zvazvino zvari mupfuno. Muri kuzwa mandiri kutaura. Akatsauswa. Rugwaro naMwari. Akatsauswa. Zvakutoita izi kuvaroi kuti kana vachinge vauya vakutora nakuenda newe zvinongo izi vakauya neavo tambo vanokusukirwa pane yavo votozuva vachitoenda newe. Rugwaro naMwari. Haleluya. Munenge muchiparidzirwa panapa
akapiwa nemweya mutsvene anofanira kuzara nekutenda. Ari kutaurwa naye ozara nekutenda, obva atotenda kuti ndapora. Tisati tatombonamatira kana mvura. Ndakati imwe nguva kana Mwari dai vaizondipa simba papamidia, zvinada mvura, matombo nechii zvaifanira kumira. Zvakaona Mwari. Ndinotaura chokwadi zvaifanira kudini? Kumira. Zvipere zvinhu izvo zvavanhu vanofanira kukura pakutenda. Uchitaurwa kuziona musoro kana kutenda mazvaese, pamotoba unofanira kunotenda kuti nhasi zvawatotaurwa ndinesi watopora. Ndakashamisika rumwe zuva ndiri pasocial media zvakati anorwara nemusoro, kune bute rematare riri kunogura kuti tinozokupa iroro. Rukaona Mwari. Saka Pauro uri kumanyevera kuti murege kutsauswa. Ndakutotenda kuti nhasi imimi vanhu imi muchatsausika imi. Rukaona Mwari. Ane shinda yaari kutenda pairi kuti ndiye Mwari wake akamuchengeta. Ngaaende anobvisa. Ane dombo riri mubaba vake raari kufungidzira kuti varoyi havasi kuuya nekuda kwedombo iroro. Ngaaende anobvisa atende kuti Mwari ndiye anomuchengeta. Ndakukurayirai kuti murege kuita sei? Kutsauswa. Rukaona Mwari. Haleluya, haleluya. Mumwe anovimba pagemezi, murikuona gemezi randakapfeka. Rugare. Ndakutaurira zvimwe zvinhu. Mumwe munhu anorakarisa madhoni. Haleluya, haleluya. Anoraka riturika pachii. Hanzi varoyi havaite sei? Vanopinda ukatorara mabhikira achikurova zvisingaite. Gemezi riripo pachii. Ijira rakatongofananawo nebhachi rakapfekewa namukoma we. Rukaona Mwari. Harifana basa. Kana vanopinda varoyi vakabata madzikirira, ukatora munhu anonamata, unotonzwa shuwa. Unogona kutonokerwa neMexico. Wakarara wakabata kuti indawu yekuti uri kufunga kuti uri kunamata but wakatotsauswa kare. Rukaona Mwari. Chawakapiwa, chawakabatiswa, ndo chauchiri kutenda pachira usisina rutendo muna Mwari. Wakatsauswa. Unofanira kudzoka nhasi. Rukaona Mwari. Haleluya, haleluya. 6 rudi. 6 verse. Naizvozvo sezvamukagashira Kristu Jesu. Vose vakagashira Kristu Jesu. Ishe fambai maari. Fambai muna Kristu. Ndozokorera pa 6. Naizvozvo sezvamakagashira Kristu. Naizvozvo sezvamakagashira Kristu. Ishe fambai maari. Ishe fambai maari, kwete kuti iye afambe pamunhu. Fambai maari. Rukaona Mwari. Makambeona nyaya yacho nezvayakaita manje. Hanzi inini ndini muzambiringa wazvokwadi. Baba vangu murimi. Davi rimwe riri mandiri risingabereka zvibereko, baba vanoridyisa. Asi rimwe rinobereka zvibereko, baba vanorinatsa. Rukaona Mwari. Saka garai mandiri nenima. Isusu tisu tinotanga kugara muna Kristu, iye uzogara. Dai yairi aitanga kugara matiri zvaiva isi baba. Asi tisu tinofanira kutanga kugara muna Kristu. Pamotaurwa imwe nyaya inotyisa panapa tikati vakomana, muri kuona kuti zvino tiri kurwisa kuti varume dai tabva kumurayiro tafamba nekutenda, but ukuona the moment yamunoita chii watodzoka watova pasi pemurayiro. Mukatongobaba makutotongwa nemhosva yekuti maita sei munotosungwa mukatenderedzwa mukaitwa zvose. Rukaona Mwari. Matova pasi pechii. Saka nyaya huru ndeyekuti tirwe nezvivi kana tisingatarwa nezvivi, ndokuti tigone kufamba maari. Rukaona Mwari. Haleluya. Makamboona zvakaita chiedza nerima zviyana nezvinhu izvo. Saka munofanira kuziva kuti time yaunongoita chivi chete, chiedza chisisipo pauri, waamurima waakuzvionera. Rukaona Mwari. Haleluya, haleluya. Iye nguva yaunongoita chivi chete, nguva yese yaunongochenda kubasa uchidii unofamba unofamba akambopinda shift yekuti ndaipinda kusora sisi rodoko ndaenda paka usiku ndichidzoka usiku
Ukaona Mwari vanokubata unenge watomurima hapana chiedza chaMwari chakaita sei chakakuvhenekera. Ukaona Mwari nyaya tiri kutaura ndeyekuti varume hatifanire kutsauswa. Rugare tomhanya matataisiya mune midzi yenyu nokuvakwa kwenyu maari makasimbiswa pakutenda. muine midzi yenyu nekuvakwa pakutenda makasimbiswa. Ukaona Mwari pane munhu mumwe anongotenda chete but unofanira kunge wakasimbiswa pakuita sei pakutenda iko. Ndaimbotaurira vanhu ndikati zvonizvo pane mumwe munamato wokuita unge wekuti chero vanhu vakakunzwa iko pamhike muchinamata vanogona kutoseka kuti muri moyo ari right. Ukaona Mwari kutondamata uchizotaura kuti Mwari ndinokutenda. Chazvinoita ndezvekuti muri kuona kana uchinamata unofanira kutanga wareurura Mwari ndakakutadzirai zvinoti nezvinoti wobva wavakudza ndinokukudzai nezvinoti nezvinoti wobva wazokumbira zvauri kuda. Saka pakukumbira kwacho ndinongotaura Mwari inini ndoda kuenda kumusha musi wa16 June. Muri kuzviziva kuti zvazvino zvandina kana randi but musi wa16 June uyu ndiri kufanira kuti ndinge ndichisumuka ndichienda kumusha. Vanhu vakakudzwa uchinamata kuti murume ari kunamata here kana kuti ameno anigona kunge atorasika njere. Mwari anofanira kutaurwa naye zvinhu zvauri kuda otoisa magetsi ako auri kuda uchitenda kuti magetsi iwaya anofanira kukwana zvinhu zvako zvaita sei. Haimurudza kwandiri kutaura pe haikuna kunamata muchinda unge munotya munhu wacho unowa murinamata kana kuti musingazive zvaanoda kana kuti musiri kuziva futi imimi zvamurita sei. Rugaraona waMwari unofanira kumboita imwe prayer sei yekuti vanhu vafanira kuseka. Haleluya. Kuti Mwari mukadzi wamakandipa yaanoita seasina kukwana musoro make chemo ndinoda kuti mumugadzirisi. Ukaona Mwari haleluya kana uchinamata chaiko wakaperera pamberi paMwari anofanira kugadzirika kutanga ipapo. Haleluya. Asi nenhau yekuti hatina kutenda mungatotanga hondo mukaimomo mukaenda mukanozviita iko ndokuudzai munorohwa munamata usina kuperewa nekuti makatsauswa. Haleluya. Ndambonzwa mumwe murume achitaura panapaka nyaya yekuchengetwa kwendebvu ndikati vari murume uyo akutaura kuti muchengetwa ndebvu kumurayiro ndikati dzangu ndinongochengetwa mbodzi do hava handifanire kumurayiro maii. Murayiro handigone kuuita ndine chana changu chikoma naizvozvi chane 4 years. Ukaona waMwari pachakazvarwa handina kumbochidzingisa after 8 days handina ba. Ukaona waMwari haleluya. Saka murayiro wacho nekana sabata racho ndikada kurichengeta sabata kana richinzi sabata everything zvinofanira kuita shut down. Sabata rinoita shut down everything. Mafoni anofanira kunge akadzimwa hata kutoresa mavhidhiyo pachecha kana riri zuva resabata anofanira kunge akaita sei shut down. Magetsi ese hapana chinhu chinofanira kunge chiita sei tichishanda sabata. Jesu wabva apfuura nemumunda nevadzidzi vake vaanidza kubva vatandaura riri zuva resabata. Vakomana vabva vabva kuvadzidzi venyu vanoitepa vari kutandaura zuva resabata ndobva vapindura akati inini ndini shochi. Ukaona waMwari saka iye ndiye atori sabata racho. Haleluya. Regai kutsauswa varume. Rugare regai kuronga ma7 days muchigara muchenge tiri kuita mutambo wamatumba musati matozoziva kuti chinonzi dumba checho chii. Haba miti yamurudzwa matukutaurira vanhu havaziva kuti chinonzi dumba chii but vari kuronga kunoita 7 days vakatakura mitundu kudai so vanhu vachinzi bvisai mari dzezvipo mari dzezvegumi munobira Mwari vanhu vachiparidzirwa izvozvo.
Rugara wamwari. Haleluya, haleluya. Nyaya yamari kana dzichingodiwa mari zvakafanana hoyi nei. Ana baba gumede vatogara pasi akanzi hoyi nei ngeta mari yakati. Zvinongonzi baba mimi imobviso yakati mubvisa yakati bataniti. Musapinde mumagwaro nenyaya dzakadaro amatsara. Mukangopinda mumagwaro chete makutotsausa vanhu. Rugara wamwari. Haleluya, haleluya. Saka yacho ndozva yakaita hama dzangu. Inongoda totongotaura chokwadi kuti mari iri kudiwa. Haleluya. Amen. Funda. Tosungane patataisiya. Yes. Nokuti kuzara kwomwari kunogara maari pamuviri. Ndizvo. Maari nemiwo makazadzwa iye musoro wamwari wose namasimba. Iye wamakadzingiswawo maari. Yes. Nokudzingiswa kusingaitwi namaoko. Takatodzingiswa kare maari nokudzingiswa kusingaitwi namaoko. Kwakungoti wakomana tinototi mwana ane 8 days kana kuti ane chi tinoti mudzingise kana kuti makura unai baba mheke endai munodzingiswa. Rinotomboita bope. Vakomana vachinetsana kuti vamwe vachiti tinofana kunge takadzingiswa isu takadzingiswa tisu chaivo chaivo vanodiwa naMwari. Vamwe vachiti imimi musina kudzingiswa hamudiwe naMwari. Vakomana vakaita bope vakazopira Jerusalema mukaibvunza mabasa avapostora chapter 15. Rugara wamwari. Vakazoonesana kuti kudzingiswa kana kusadzingiswa hazisiki. Haleluya, haleluya. Pane zvimwe zvinhu zvinotarisa basa raMwari kuti rifambire mberi nekuda kwokungoti vanhu vanenge vachida kugadzira doctrine ravanoda iwo. Rugara wamwari. Haleluya, haleluya. Woti totora murayiro mimwe mishoma yatinogona kuti tiite toteera iyoyo. Haleluya. Amen. Vanhu vari kutsauswa hama dzangu. Mausiku nemasikati vanhu vachita sei? Vachitsauswa. Haleluya. Amen. Jesu. Ashanduke yo asha. Haleluya Jesu. Haleluya. Ndambo wadzo vanofana ndiwo vataura zvokuti vanobva kuZioni. Ndazwa kuti vanhu vese vaita kuti vorasika ivava. Dai mama toenda kamboma ngenyu. Munofana kutendera futi vanhu vakadaro. Rugara wamwari. Chapter chinotokuonesa kuti murumbidzei nemakandira anorira kwazvo. Rugara wamwari. Dai ipapo pamwe nekamboma wakati maitodwa zvichifamba zvakanaka. Rugara wamwari. Haleluya. Iye wamakadzingiswawo maari nokudzingiswa kusingaitwi namaoko. Muviri wenyama uchibviswa nokudzingiswa kuri kwaKristu. Makambigwa pamwe chete naye pakubhabhatizwa. Yes. Pamakamutswawo pamwe chete naye nokutenda kwenyu simba raMwari wamakamutsa kuvakafa. Haleluya. Yes. Kana makangobhabhatidzwa chete pamwe chete naye nekutenda kwenyu mukapiwa simba mukazadzwa nesimba. Kana vanhu vese vakangotenda chete maari havafaniri kutsauswa vanhu. Rugara wamwari. Hakufaniri kuuya mumwe munhu anotsausa vanhu. Ndakamboti kuhamba munoziva kuti kunyange iwe usina mweya mutsvene wokuprofita kana wokutaura nendimi unofanira kunzwisisa kuti munhu akasumuka akatanga kutaura newe unofanira kunzwisisa kuti hausi mweya waMwari kutaura. Hauna ndimi yaunoita sei? Kana chiprofita kana chiratidzo chaunoona but munhu asumuka akakusumudza atanga kutaura newe unofanira kunzwisisa kuti hausi mweya waMwari. Kana uri mweya waMwari unofanira kunzwisisa kuti uyu mweya wani. Kana usati wakunzwisisa izvozvozvo hausati wakutendama. Rugara wamwari. Nekuti munhu wese ane mweya mutsvene asi pane zvipo. Rugara wamwari. Hamunopatendera kuti munhu wese ane mweya mutsvene. Haleluya, haleluya. Asi pane ane zvipo hake chekutaura nendimi chekududzira. Mumwe ane basa resimba, mumwe anoprofita, mumwe anodii. Rugara wamwari. Asi iwewe nemweya mutsvene wauinawo iweyo haufani kutora matombo uchienda kunogeza wanzwisisa pakuti munhu uyu ataura hausi mweya waMwari. Rugara wamwari. Haleluya. Nemaprofita futi regai ndibva ndakutsura ipapo murege kutsausa vanhu. Rugare. Haleluya.
musaita machijairira chikungoti mvura ndo inonamatirwa, matombo ndo anonamatirwa, mopa vanhu hoko neshinda. Sure. Haleluya, haleluya. Baba amaya vanzana mambotaro zvinoziva namatiro chipiri. Zvisomanana baba ndakuda toka.